nguva ichifamba politics dzichiita senge magames, but tose tozva maperero epolitics dzemuzimbabwe kuti dzinotanga vachisimudzirana mwando sezvizvi vachisimudzirana mwando kusvika chanoti poko right. So first tine speech yakaitwa navp chiwenga vachitaura kuti vakomana kana uchida hondo unenge usati wadi wabverenyorwa. Speech iri kunyangadza right now is the latest hottest speech iri kupisa muzimbabwe in the political circles, in political news and everything. That's the strongest speech up to this day, right? So that speech sent shockwaves and it but takuda kudzoka mukati meZANU-PF cham vanga vari kumeeting yeZANU-PF ziyambi ndokusimuka achitaura iye. Munoona muZANU-PF munorumwana zvekutodaro. So ziyambi wakataura, in fact zvakatangwa zvichitaurwa naChris Mutsvangwa zvinezvi achiti iye vaya vane maambitions ekuva mapresident maakuchitofanira kumirira until 2030, so you bring your ambitions forward. Handiti why? Because takatoita maresolutions eZANU-PF tikatoti president Mnangagwa ndo ari kusvika 2030. So ziyambi comes back musi unoyu wabudikira after speech yava chiwenga iri kupisa iyi kuti musada kukanganisa zvinhu, ngatinzwananei, ngatiwiranei. Handiti kwete kuda kutanga musindo, kutanga hondo, memusati mambobverenyura hamusi kuziva zvinhu zvamukuda kutanga right. So ziyambi ndobva apindura achiti iye hanzi ZANU-PF not Zimbabwean government or anything, ZANU-PF constitution pachayo it's a party democracy. So apa hatisi kuzoenda kudivi rekuti party democracy in the sense yekuti wadzizhizhi, but in the sense yekuti once as ZANU-PF, once we agree on something as ZANU-PF and say this is where we stand as ZANU-PF concerning, for example, in this case CAB 3, Constitutional Amendment Bill number 3, right? What we do outside in public, we now, all of us in public, we come and support one thing, mutemo we political party inonzi ZANU-PF. Kureva kuti we disagree, tiri muno mumameetings edu patachita mavotes, tiri kumaconference tiita sei, handiti we disagree with each other, umwe nomwe unobudikira achitaura point yake, and then after all those disagreements, kana tikazoti tichivotai tiwane solution pazvinhu izvi, and then pavanhu tiri 5,000 3,000 vovhotera kuti all right handei kumberi neCAB 3, and then 2,000 vovhota kuti no. Zvazvinoreva ndezvekuti once tabudisa mavotes tikaona 3,000 vakahwina and vari kuti CAB 3 ngarienda kumberi, zvoreva kuti 2,000 vamwe havavhotera no. From now on kana vari in public havachatauri kuti no, inini personally I don't like this, vakufanira kusapota CAB 3. So mune Zimbabwe tinoda kumbotaura about that constitution tisati tambonyatso specifically paattack pachiwenga, but tinoda mbokutaridzai first of all how wrong the ZANU-PF constitution pachayo is. Mune Zimbabwe ZANU-PF constitution inogwisana neZimbabwean constitution, because Zimbabwean constitution inoramba ichingoti democracy, freedom. Handiti kureva kuti any individual at any given time ane mvumo yekupresenta their ideas openly without having to be scared. Handiti but muZANU-PF once mabvumirana izvizvi, whether iwo wazouya kuno muparliament wakuda kunovhotera no to CAB 3, vanokuti no, you must vote yes. So ziyambi apa waikanda achitemani chiwenga achiti iye, he was repeating zvakataurwa naChris Mutsvangwa zvataura zve, achitaura kuti iye ani nani muno muZANU-PF tase takaita conference tikaita resolution tikabudisa nyaya yekuti Mnangagwa anofanira kutonga until 2030, manga muripi ipapo? All right, makataura but makadliwa nevote. Saka madliwa nevote chinyararai, hamuchafaniri kudi kutaura under what the rules of ZANU-PF as a political party. So mune Zimbabwe muri kuzvinzvira imimi chiwenga ari kunzi anyarare zvake zvekubudikira achitaura zvehondo, zvekutaura zvana King Hezekiah zvekuita sei, vari kuti ari wrong, because party yeZANU-PF ine constitution, and constitution yeparty yeZANU-PF haibvumiri chiwenga kuti aite zvaari kuita izvi. Muri kupanzwa, muri kudzinzwa politics dzacho mune Zimbabwe, although dzichioposa
Zimbabwean constitution pachayo, but uri kudzinzwa politics dzacho dzakamira sei. What do you think of this, and what do you think about ZANU-PF's constitution kana yakamira sezvizvi? So mazvinzwira muri Zimbabwe, stay tuned. Ndini wenyu Super Galo pano pamuzinda wevanhu. Peace.